muri yeZimbabwe mamuka sei. Right, tiri kufara macommanders vese varipo paground. Tiri kufara macommanders ese aripo paground. The feedback iri kuuya yekuti mapurisa ari kucooperator muma roadblocks. Kwanga kusina ma roadblocks akawanda, but tazoreceive message kubva kuNorton vakati ravapo roadblock ratanga Maxeni. Then mapurisa vari kwaMutare, itai right. Ndimi mega vanhu vatiri kunzwa kuti hamusi kuita zvinhu zviright. Hatisi kuramba kuti mumise mota dzevanhu vedu kana kuti musaita basa, but regedzai kushungurudza vanhu. Ndava simba revanhu rakawanda kupfuura simba rebasa. Mukazviisa wrong side yemasi munozvipa matambudziko. Saka macomrades, mese makadaro, isu tiri vana vari kuratidzira zvinyunyuto zvavo. Nyika yedu ine government, and chakakoshera kuti vateerere masi ndechekuti maproblems iwayo anogadzirisika. Kana varamba kugadzirisa maproblems anoseva masi, ndo kutaura kwacho kuti we are not able to lead you. Saka we are not going to be deterred. Hatisiri kubviswa munzira, and tiri kuzoenderera mberi tichiratidzira. So fambai zvenyu. Macommanders enyu ange agara avapo paground vari kusurveya, and they are making sure the communications dzichange dzichiitwa. Tanzwa kuti vazhinji venyu muri kubatsirwa patransport. Tange tichireceiva kuti mabhazi maviri ekutanga apinda akabhadharwa zvakanaka. Coordinatai mutaure kunamba dzenyu dzeRevolution. Tange tiri meeting nemacommanders nevari kuona zvelogistics vachitaura kuti mari dzakamirira mutauni imomo. Munotaura nesu tokuudzai kuti batai nhingi. Macommanders vabva kuno tanzwawo kuti squad yekuBulawayo yasvika zvakanaka. Tanzwa zvakare kuti squad yanga yakananga straight kuHarare yasvika zvakanaka. Ichi chingungundengu hachisiri kupera nhasi. It's not a day. Tatotanga, ndo kutanga kwacho. Ndo zvazvakutoita. Kana vaine maresources ekuramba vakagadha nzira dzese zviri kuitika, tongosangana ikoko kuZimbabwe. Ndava ndo zvatinotenda kuti ndo zvinofanirwa kuitika. Mwari vakuitirei zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Be responsible, muite zvakanaka. Nyasha ngadzikuchengetei, uye zvakare musadzoka kumashure. Nekuda kwekuti hatina chimwe chatichazoita kana tikasabatana isu semhuri yeZimbabwe. Maupdates toramba tichikupai every time kuti munzwe kuti zviri kuitika. Vanenge vaita maproblems munoramba muchitaura, tichinzwa zvinofamba sei.